Taiwan Nation. Tarumbira ndima Tachamenguka Oyo Musa Lecture music. Mapura nonzi auye wegogadzira uchi nyanduri apa mambozvikei ndati pandiri mwana wepasi avaingonditarisira pasi angavazive nhasi akotini handipiri gasi andiri mwana wepasi avaingonditarisira pasi angavazive nhasi akotini handipiri gasi mwana wamambo muranda kumwe handingarambe kuti tipfume hatigume hatimire tinongonaya kunge mvura yemupfumbi hatiri gungwa vakabvunza kada kuziva vanhu vakawanda umusango uchi kutsvaga kurarama tidikitira chitimbaho tichakoandati handiri mwana wepasi avaingonditarisira pasi angavazive nhasi akotini handipiri gasi handiri mwana wepasi avaingonditarisira pasi angavazive nhasi akotini handipiri gasi handionei vainditi ndichaparara kuraswa semarara gomba remarara ndirori rakazobuda ngoda hazviti kuti zvangu zvisagoni handishoropodzi nditi hagoni tigone sei zvatisingagoni kuda chiedza kuti tipone handiri mwana wepasi avaingonditarisira pasi angavazive nhasi akotini handipiri gasi handiri mwana wepasi avaingonditarisira pasi angavazive nhasi